vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndinogara muno muZimbabwe, zvekare ndine dzimba kuSouth Africa. Baba vangu vainge vari muzvina business. Baba vangu vainge vaine mabhazi akawanda, vainge vatori nemukurumbira, asi mabhazi avo ainge achingofamba local chete, havana kana kumbogara vakafarirawo kuti vange vachiita cross border. Vainge vari mupfumi, asi tenge tisingatozviziviwo mukukura kwedu kuti baba vainge vachishandisa ropa rehama kuti vange vachiwana mari, uye zvekare kuti mabhazi avo ange achizongofamba asingasangani nemaproblems. Baba vangu vainge vaine shamwari yavo uyo ainge ari minister weZANU, uyo akazovapa prazi rainge riri padhuze neHwange National Park, ndipo apo pavakabva vachizonoita sacrifice yavo panzvimbo chaipo chaipo pavakazonocherera bhazi. Kana amai kusvika pari nhasi vanoramba kutiudza, pane pamwe pavakamboti mupurazi macho imomo, purazi ravakapiwa naminista, hanzi ndokwavakabva vachizoenda, hanzi kwakatoenda maTLB maviri agoti otanga kuchera. Akati achera ndipo apo bhazi parakabva rachizoendeswa ikoko, asi bhazi iri hanzi driver akati achinorisiya kupurazi ikoko, achinorisiya mugombamo makaremo, hanzi baba ivo nen'anga yavo vakabva vachizofamba seat by seat kubva padriver's seat kunosvika kusiti rekupedzisira rekumashure, vachigadzika zvidhori. Zvidhori izvi zvainge zvakazorwa ropa remombe. Mombe dzacho idzodzo zvekare dzakaurawa, vakadziurayiramo mupurazi imomo, dzikakandwa zvekare mugomba imomo. Mushure mekunge vauraya mombe 10 idzo dzavakashandisa sacrifice yacho iyoyo, ndokubva vachizoviga zvose mombe dzavainge vaslota, including bhazi nezvidhori zvacho, chimwe nechimwe icho chavainge vakagarisa pasiti racho, kusvika bhazi razara nezvidhori. Saka mushure mekunge baba vangu vaita saizvozvo, hanzi vakaitirana chibvumirano nen'anga yacho yekuZambia kuti mushure memakore 3 munhu mumhuri medu aifanira kuti ange achifa, kuitira kuti bhizinesi ravo ringe richifamba uye zvekare motikari dzisazosangana nemaproblems mumugwagwa. Baba pavakafa, amai ndipo apo pavakabva vachizotibudira pachena, asi vakauya kwandiri inini ndokubva vachizoudza imwe hanzvadzi yangu. Saka ndini nemudzimai wangu naamai tinongozviziva kuti ivo baba vainge vakaromba. Zvino takabva tachizombozama kuti tinge tichitevedzera zvose zvainge zvichiitwa nababa, but takasvikawo pakuzozvitadza. Mushure mekunge tatadza kuchengetedza mhiko dzacho idzodzo, takabva tachizongosiyana nazvo because mari tainge tichiita. Then zvakazoitika mukomana chende zvekuti mushure memakore 3 amai vakabva vatanga kurwara. Ndo zvimwe zvakazokonzeresa zvekare kuti titadze kuenda kuZambia kunotaura nen'anga yacho, because pa3 years idzodzo patakati tinge tichienda kuZambia amai vakarwara kupotsa vatofa, ndokubva vachizopona mushure mekunge tazongosiyana nazvo. After 6 years pasina sacrifice, bhomba ndo parakabva rachizoputika mumhuri mukoma. Tapinda panguva yakaoma, vanhu vakangotanga kungorwara nepfungwa, mumwe achitanga kuita zvekungomhanya, vanhu vachingopenga kunogara mumasango. Ndakabva ndachizoendawo kune imwewo nyanzvi, ikabva yachizondiudza kuti ndinge ndichizokwanisa kubudirira. Mabhazi ababa ndaifanira kuti ndige ndichizomatengesa. Zvechokwadi mabhazi ababa ndakamatengesa, ndokubva ndachizotengawo matrack. Zvino nyaya iripo ndeyekuti by the time patakazoenda kuZambia takabva taudzwa kuti zvinhu izvi zvapanduka uye zvekare zvakatsamwa, kuti ko iwe wakazotengesa mabhazi sei tisina kutanga tawirirana. Saka hanzi altar yababa
takatoikanganisa ndokubva yachizoparadzwa altar iyaya. Takatobvako kuZambia tiine vamwe varume 3 vatainge tanzi tinge tichidzoka navo kuZimbabwe mushure mekunge vazoparadza altar iya. Kwava kugadzira zvekare imwe altar iyo irimo mubedroom, asi takaibvisa kubedroom kwaamai ndokwayainge ichigara. Saka after each and every 6 years tinofanira kuti tinge tichizotsvaka munhu weukama uyo watinochekeresa. But in the meantime punishment yacho ndeyekuti mumhuri munofanira kungogara muine munhu kana kuti vanhu 2 kana 3 vanenge vachipenga. Uye zvekare after each and every 3 weeks mudzimai wangu asina kupfeka anofanira kuti ange achizouraya huku mubedroom medu. Kana auraya huku anobva achizoenda paaltar paya obva atanga kumwaya ropa paaltar. Pane chimwe chidhori icho chiripo ndo chinoita kuti tinge tichizokwanisa kuitawo mari mukoma. Mhuri yedu yakaomerwa pari zvino patori nevanhu vakawanda vari kupenga. Vanasikana vanodzoswa kumamarriage, asi kana iri nyaya yevanasikana vari kudzoswa kubva kumamarriage ndini ndiri kuzvikonzeresa nekuti mukuzonobata mishonga yakasiyana-siyana, uye zvekare nekutiwo vamwe veukama vainge vopota vachishandisa mishonga iya yechifumuro. Saka ndainge ndava kupota ndichimuka ndopatika ndoona kuti ndinenge ndatobva kuHarare kushaya kuziva kuti ndinenge ndaita zvekubhururuka here. Ndatodzokera kwedu kumasvingo ndotokaruka ndatopatika apa ndisina kupfeka. Ndakazobatsirwa nevamwe amai avo vanoitawo zveun'anga because vakatondiona ndichingodzungaira ndiri muvillage. Vakandibvunza kuti ko ndiwe ani, ndikabva ndavaudza nyaya yangu. Vakabva vati handei kumba kwangu. Saka vakabva vachizondibatsira, vakandipa umwe mushonga, asi mushonga iwoyo hauyi uri wega. Even though uchindibatsira pakuti kana munhu akaenda kun'anga kana akaenda kunobatsirwa kana akapiwa munamato wacho haushandi, unopera simba nekuda kwemushonga wandakapiwa nagogo vacho ivavo. Asi dambudziko riripo pauri mushonga wavakandipa unofambidzana negondwa, mushonga uya wemubobobo. Saka nyaya iripo pari zvino ndinorara nehanzvadzi dzangu, dzimwe ndidzo dzandinorara nadzo panguva yekuti dzinenge dzichipenga. Izvi ndinotozviita in real life. Zvose izvi zvandiri kuita hakusi kunzi ndinozvifarira mukoma, asi zviri kutongoitikawo. Hapana zvandingazviita nekuti ndikudawo kuchengetedza vana vangu uye zvekare nemhuri yangu nemabhizinesi awo akasiyiwa nababa. Even though ndakazotengesa mabhazi ndikazotengawo marori, ndo bhizinesi randiri kuita ukuwo. Mudzimai wangu ane maprojects ake aanoita naamai vangu, vanopfuwa huku nemombe uye zvekare nembudzi, aya awo avanoti mabhua gods. Mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinonzi Shami, not a real name. Ndiri mukadzi wekuti I was spoiled from a very young age. Nekuti baba vangu vaindipa mari, ndichibva kuchikoro ndaipiwa mari. Dzimwe nguva ndaitoti kana pamba pasina mari ndotoramba kutoenda kuchikoro kusvika baba vangu vatoenda kunokwereta, angava ari mazepe, masweets, kuti ndike ndichikwanisa kuenda ndichidya masweets kana kuti mazepi. So my father really spoiled me, and ndaingoda upenyu hwepamusoro. Ivo vaitondiudza kuti havangambofi vakagamuchira mukwasha murombo, vakati vanongoda kuti ndige ndichizoroorwa nemurume ane mari, zvokuti ndakabva ndachizozvipira kuti kunyange zvikanzi ndajoina zvekumanjuzu kuti ndige ndichirarama upenyu hwemhando yepamusoro, ndainge ndisina kana basa nazvo. Right now ndiri mukadzi, ndina makore 27 years ekuberekwa, asi chinondirwadza ndechekuti ndasarirwa nemakore 10 chete kuti upenyu hwangu hunge huchizopera. So kuti ndige ndichizojoina cult iyi, izvi ndo zvakaitika. Ndakaendawo kuCape Town, mainge muri mugore ra2022. Ndakasvikako kuCape Town kubva kuHarare. Ndainge ndichivimbiswa upenyu hwepamusoro nefriend yangu. Iye ainge agara zvake achishanda, but basa rake kwainge kuchibva nemari yake. Aitawo zvekuenda kumaclubs each and every weekend, obva akechwa paya nembinga, obva atoita mari. And ainge akagara
atotanga kuzviita kubva achiri kuZimbabwe, but munhu atongori kuchechi anoenda, hautombofi wakambofungidzira kuti munhu iyeye anoita zvekutengesa muviri wake. Saka ndainge ndisingadi kuti ndike ndichishanda apa at the same time ndichingorarwa kana nani zvake. Ndaidawo murume anenge asinganetsekani nemari. So ndakabva ndachizotanga kuwirirana nomumwe mukadzi uyu ainge ari wechiNigerian. Mukadzi uyu akabva achizondiudza kuti ainge aine mbinga, dzimwe dzekuNigeria, dzimwe dzinobva kunyika dzakasiyana-siyana. Akabva ati mbinga dzake idzi pose apo padzinouya muSouth Africa kumavacation dzinenge dzichida kuti dzinge dzichizova nevasikana vekufara navo, but mbinga idzi dziri very selective. Akati kana uchikwanisa ndinoenda newe, unonoitwa matest ose matest zvawo, ma-STI, hauna chirwere here, unacho here, so that they can know everything about you. Uye zvekare kana wapinda mucult unofanira kuti unge uchizviziva kuti wava kutotanga kutonwa mapreps, because unenge wosangana nevarume dzimwe nguva vanenge vatogara vari HIV positive. Ndikati hapatomborina kana problem. So akazondiudza akabva ati iye mucult mavo vanobheliva mune zvemamarine spirits, manjuzu, but akatisiyanei nemanjuzu awo atinoziva ekwedu kumusha, izvo zvekutonzi kunonzi kune njuzu dzakanaka. KuNigeria hakuna zvakadaro. Vanotomati mamarine spirits because vanotoziva kutoti ari very evil, and basa rawo nderekungoparadza mamarriages uye zvekare nekukonzeresa minyama, bad lucks pane murume wose uyo waunenge wava kufambidzana naye kusvika wamubira, iyo yavanoti glory. Vanoti ivo munhu woga woga anoberekwa anenge aine chipo, kana wakamutarisa uri munhu unenge wava kuziva zvemumweya, munhu iyeye anenge achipenya pahuma apa. Saka hameno kuti mamarine spirits iwawo glory yacho vanomboidii, but ndo zvandakaudzwa izvozvo kuti ndo rinenge riri basa, even though tinenge tichiita mari, but chinangwa chinenge chiri chekuti tinge tichizobvisa glory kana kuti chipo chaunenge wakazvarwa wakapfumbata mumaoko ako. Saka ndakanzi ndainge ndichazoendeswa ndonoratidzwa zvipuka zvemumvura zvakanaka nezvinotyisa, zvinofarira vanhu nezvisingafariri vanhu. Ngirozi dzimwe dzakadonha kubva kudenga ndakavimbiswa kuti ndainge ndichazodziona, but kusvika pari nhasi handisati ndakwanisa kuti ndige nichisvika palevel racho iroro, nekuti malevels emunyika akaita kunge pyramid. Uyo anenge azokwanisa kusvika kumusoro kwepyramid ndiye anokwanisa kuzooneswa kunzvimbo kumwe uko kunogara ngirozi dziya dzinonzi dzakadonha kubva kudenga, but dzinogara kwakadzikadzika kwegungwa, ndiko kwadzinogara ikoko kusingawanikwi mvura, kutori nemaguta ariko ikoko ndo kwadzinogara, but handisati hangu ndakwanisa kusvika palevel racho iroro. Uye zvekare kurara nenyoka dzemugungwa kuti ndige ndichikwanisa kubudirira muhupenyu, kudyisa varume avo vandinenge ndichidanana navo ropa rengungova yangu, uye zvekare neniwo kupota ndichidya ropa rekumazuva angu, izvi kuti ndinge ndichizonzwa kusarutsa pose pandinozviita. Ndakadzidziswa kuti kana ukashandisa yogati wobva wazosanganisa neropa rako rekungova yako, then zvinobva zvazoita sekunge zvinenge zviri nani kuti uku uri kudya yogati, uku uri kudya zvekare ropa rekumazuva ako. Ndakatombozama kubvunza kuti saka zvose izvi zvinoitirwei, asi ndakanzi handitotendedzwi kuti ndige ndichibvunza mibvunzo yakawanda. Vakandiudza kuti ndainge ndapiwa makore 10 ekurarama, mushure meizvozvo upenyu hwangu hunobva hwachizopera. Asi vakati panguva yacho iyoyo kuzonosvika nguva yako yapera, handiti unenge uchifara. Ndakamboda kuramba, vakabva vanditi zvakangofanana izvezvi unoti uchibva pano pamba pangu ndiwe dhum, obva watodhumwa nemotikari. Ende kana wadhumwa nemotikari, kana ukafa handiti watofa, wafa uri murombo. Chiri nani ndechipi, kuti unenge uchizonzi asi akamboita mari, kunyange zvake akazofa but akatomboita mari. Saka ndo mission yangu yandakapiwa kuti ndinge ndichikwanisa kurarama upenyu hwepamusoro. Ndakaudzwa kuti varume vose vandinenge ndichida kuti vange vachizondipa mari paya patinotanga kudanana, ndisati ndamubvuma ndinotomuudza kuti ange achiuya kumba kwangu. Kana akwanisa kuuya kuapartment kwangu, ndipo apo
pandinobva ndachizomubikira chikafu ndobva ndachizomuisira ropa rangu rekumaperiod. Rimwe racho ndiro rinogara kumba kwavo vandichati mama Saidi, ndivo vanogara netuzvilunch box utwo tunenge tuine ropa redu rekumazuva edu. Unoti kana uine munhu waunenge uchida kufambidzana naye unoenda unoritora obva wamubikira obva wachizoridzosera kwavari. Saka ndo zvandinoita izvozvo, uye zvekare unonyora zita surname kana uchikwanisa nemutupo wemurume waunenge uchifambidzana naye obva wachizonovapa. Pandakazodzoka kuno kuHarare muna 2023 mukomana Ashe ndainge ndava munhu uya wekuti murume wose ane mari anenge achindida asingakwanise kuzvinzwisisa ndo zvinotoita njuzu iyo pachezvayo njuzu itongori attractive. Kana munhu achinzi anenge aine shavi remanjuzu, vanhu vose vanenge vachingoda kungozviswededza padhuze navo, kunyanya kana mukaona vanhu vaya vanenge vakangozvarwa naturally vaine light skin. Vanhu ivavo vanenge vatori nemweya wemanjuzu, whether they like it or not. Mukada kunyatsokutevedzera upenyu hwavo muchinyatsokuronda history, you can see kutoti havasi vanhu vekuti vanokwanisa kugara mumamarriages, ende kana vakagara mumamarriages acho vanenge vachingohurira varume zvichingoenda zvakadaro. That is because mweya wacho wemanjuzu iwo ndo zvautongori unofarira kunogara pavanhu ivavo vanenge vakazvarwa naturally vari light skinned, not our mayellow bone ekuti vanenge vazoita zvekubleacha. Aiwa, I mean vanotongobuda vatongori nekaskin katongori bo, ivavo ndo vanotevererwa nemweya yemanjuzu, because njuzu inongodawo chinhu chainongoona sekunge chakangonaka. Sezvamunongoona kuti varume vazhinji vanofila very attracted kuvakadzi ivavo vanenge vari light skinned, vasingatozvizivi kutoti mukadzi mutsvuku kana akasaroya anenge achikuhurira. Ndo pakabva tsumo yacho iyo yomukoma. Forgive me for saying that, but let me say it as it is. So ndiri munhu wekuti ndinongokwanisa kungoendeswa kuDubai even for 1 week kana mazuva matatu. Ndakatomboenda neimwe mbinga yemuno muZimbabwe yakaenda neni kuDubai ndokubva tatodzoka. Kungoenda zvedu kunorara kuDubai, mufunge henyu. Akati, since I have loved you for a very long time, I want it to be very special. Tikaenda kuya private jet amai mwana, ndokubva tanorara. Mangwana tatova muprivate jet tava kutodzoka. Ndokubva andipa mari. Murume iyeye akaita kupengereka neni, ndaitoita wekufonera ndichiti iko zvino zviyava nguva nekuti unge uchimborova amai guru, ototi iri bo mukadzi wangu. Dzimwe nguva aikwanisa kutorova mukadzi wake after andifonera obva aregedza kudropa call, obva anditi iwewe chingomuta foni yako chete so that ivo vasazozvinzwa kuti pane munhu wandiri kufonera. Then obva atongosiya foni yake. Apa ndakangoteerera kani kutanga kutongovatuka kuti uri zihure remunhu, I regret. Apa munhu wacho wanenge achirova chete uri hure, munhu wekutoti anenge asitomborina kana problem vajesu zvavo, isusu mabig bishu vachitotipfugamira, dzimwe nguva vachitotibatira mamessages kana mapictures chaiwo nezvikomba tisina chatinenge takambopfeka. Ko ungandidii? Mukoma ndakatengerwa motikari nemurume iyeye. Motikari ndaiti ndikatengerwa ndoenda ndonoitengesa. Undibvunza kuti kumotikari iripi ndakatengesa? Ukatengeserei? Amai vangu vainge vasina shuga. Iwe unoreva kuti unotengesa motikari kuti utengere amai vako shuga? Ndobva ndamuti nekuti hausi kundipa mari. Obva anditi alright, it is fine, ndichakutengera imwe. Ndotengerwa zvekare ndotengesa. Ndo mavakiro andakazokwanisa kuitawo imba muno muHarare kuburikidza nekungomudya murume iye komagifts nezvimwe zvakawanda. Asi dambudziko riripo nderekuti zvose izvi ndinozviziva kuti zvine magumo. Murume wose uyo wandinodyisa ropa haatombonzwisisi ende anenge achitondida zvekutodaro. Apa ndinofanira kuti ndige ndichizopota ndichirara nenyoka dzemugungwa. Nyoka idzi dzinouya one by one pakati peusiku. Kana nyoka iyoyo
yauya ndinoinzwa iri pamusoro pemazen'e ichishinyira, then ndinobva ndachizopepuka ndobva ndaenda ndobva ndanotora rimwe zambia rangu rered, plain red, ndobva ndamonera muzasi ndisina chandinenge ndakapfeka, yobva yachizotanga kurara neni, totorara sekunge ndinenge ndiine murume wangu, asi ndinotozviziva kutoti ndinenge ndichitorara nechipuka chemumvura. Ende ndinozviziva kuti zvose izvi zvandakaita hazvina magumo akanaka, but ndingangoitawo sei, handichazivi zvekuita, ende handitokwanise kuti ndinge ndichisiyana nazvo izvi nekuda kwekuti ndo upenyu hwacho hwandajaira. Handikwanise kurara nevarume pasina marituals, ndiri kutongoraramawo hangu pasi pano pezuva ndichingoti ndikati farei farei, ndobva ndatarisa chiringazuva, ndobva ndatoona kutoti ko inga 1 zvaratovira, it means -1 day, -1 week, -1 month, -1 year. Ko 10 years zvapasitomborina kana mazuva akawanda. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangooma hazvo vedu we.